mwana nemuvheti. Kumba kwavo kusati kwamboitwa mwana mutema, mwana yobva kuda ari black. Vana imimi mabva tikuda muzukuru wedu nevanhu veikoko because kune marights amwe anoita sei kuti chinonotora mwana mfesi kunyanya kuna fallen end unotorerwa mwana mfesi wobva wasara usina usina mwana plus iwe yako y 71 wakabva unofuna mutemo mwana anobva atorwa nechimoko. Mwana atorwa nechimoko achanoona vamwe vazukuru veikoko. Mona kune achanoona vamwe vazukuru vemara ikoko vekumba ikoko aona vazukuru vekumba ikoko anotamba nawo munhu mwana mubheki tamba kutamba watamba tamba tamba Saka unongoti Jesu anga ari munhu. Isu kutotaura literature zvino isu totaura ndinoona kuti mablame Americans havaitire havanamate Kristu chaicha chikaiswa padhuze panenge vanenge vapota zvichiitira uite zvisa Kristu chaicho vachiti akafamba kachiozi zvakaiswa musoro uko Dzakanyisa musoro. Ah. Zvachi futi mablacks ekunowanda kwalike. Ngwashi alike. Kumarasta. Uku uku avo vari mwavo vati vanotema vari vanhu vakakura navo vanovaziva deep deep down isati vaziva. Vanosenzesa. Ah vakakura navo. Vakabviswa naLincoln muslavery kune vamwe vakazvarwa vakazvariwa vakakura navo saka havana chavanovavirira. Saka vanhu vanoda kuti like survival tool tinoda kuya kuAfrica da kuti Africans unite as we are moving after bubble. Havana wildlife. Ko unofunga sei zvekunzi isusu we supposed to forget nekuslavery yakamboitika? Ah, slavery was dangerous. Unoona unokrempa gumbo kudai kubana. Unochekwa nehakiso, chimwe chitaiswa nehakiso chinonzwa mazino ako zvani. Kuya panosvika pabhonzo. Ningirini akazviita King George Leopard vekuBelgium. Vacheka vana iso dzese makumbo nemunhu. So why can we can never forget. Eh, shamari dzedu. Dambura rooko. Variyo vanhu vaya vakatamba namo. Iyo ndisisu tiri vafana. Tiri kuti vamwe vanhu havapinde deep neisi. But vanhu vakatoita utsinye wakanyanya. Ndakatomboitaura musi uno. Che, funga iwe iwe chete uri ndokuti tora kasonta manguda iso kanzara. Chimwe chavaiswa chechikuti vanotadza kubaya saka vanhu vakawanda vanhu vachona vanoti he takasongonzi list list ndeyekuti he toda towirirana but hatifaniri kukanganwa still history yedu our history if you know history you should know where you're coming from unobva wotoziva and likely kana inini yangu namadi ini ndaigara kusouth africa madi ndaigara kuamerica murungu asi bhoko anoziva anokuda achida kusenzesa kanhu kake chingofara chitanga kufarira akana asina use newe ndipo unomuona nekuita asina use newe anana tokuda kutamba newe ane use yaada kuita newe akaona iwe usina wadhongi wadite dhongi ndivanokukanda kwaidenda jamaica yori muamerica Kurasirwa ikoko. Kukatwa kumvura ukachimbira usiya usina chikafu. Like ndezvavanotoita futi. Vanenge kusenzesa sinzi. Unoona iwe usina use newe hada nini. Wawenda umusha. Anongokundura, anongoita, anongoita rafa. Nokuti ukurumisa nyembo apo kumainisa. Ibva panapa. Natiri kuti ashamwari usadaro my friend I'm sorry to tweet and Tarimwa baba takawirirana mutema havati havatuka noti babru noti kefa. Eh, handina izvo zvakubudisa pfuta tokupfugumbu vozana kuti wild akatikura akadzidziswa mudharo wake ati kuti rugudu. But it seems kuzodzisa patinoita nawo kwekuya chicha kuzoti chichichi chotange tinawo but haasi bho anonga ndokusinzisa chichi zvada kuputisa. Anongoparara kuindisa. Ende haatokudze kuti ari kusenza nechemical kazhinji kacho. Anoziva kuti unozofunga. Ndafunga iyo kuiswa munhirini mukasepti tank like uchipendeswa nefiber zvinoita fiber baba unoona mukasepti tank kana septi tank kana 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 ichinzi yakulika so inini kene ichitotezo vanoiswa fiber noda mukati fiber. Hava asi kukuudza kuti fiber inouraya. Ndakazongoti ndibuda mutengi imo ndikudhiroza ndati haini manje apinda. Ah, chapinda mudhara. But unoti uyu anotoramba. Apa ndatone ego nawo manje. Ndatone kutoti ndakana makana nenoku. Zvinochira akandiita zvese anenge achiita ndoda kuhosi tori victim mudhara. But muri vicious kajama. Ikoko kaukuti hapana vatatu kusimba. Toti we want to start trouble now. Wazana tokuitisa zvinhu zvinongoita kura munhu mutema anogara ngori pasi. Samanje sosoona kuno kune masanctions zvozatida wese. Nganyayeta uye kuta. Sawa leave it ndo zvayakaita. Unongodzoka kumamwe next year unongoona tangodai. Unongonzwa kuti asakrara. Arowa kumajubheki vanga vachitera Kristu. Ati anga achitera bronco. Vachifamba nepajuwa achienda ndo yapressure yedu inonzi kabhawa. Palasi yaingoroka palasi nekasutu yako ngokuti izvozvi. Saka chizula wakutoda nepamagaba apa panhero yako pastoda adongorwa nechika chimba bhegi same screen zvese amungoita zviri kuenderana ipapo nekongochibva ndakajani akasungwa ndakarohwa nevanhu mhene chakada kunhonga chinhu chemunhu hakusi kuda kwedu vedu saka iwe unofunga kuti vanhu vari kubata vanhu kuiyo vari kubva kupa inini aiwa anandi ai ndati uye unofunga kuti vanhu vari kubata kuiyo vanhu ava mandira hapana ndofungira munhu wese anotobata bhozi vanhu vakatomerwa ndikada kunongedzera tonyeba ndozviriko ndozvikuitika vanhu havana mabasa vanhu vakaomerwa akaona umwe akaroka kakabata tumakota kubuda mubhawa nomutero murowa zini arohwa uyo arohwa andarohwa unorohwa wake otenga foni yatoroerwa kwekuedzesera mhoma anenge atorohwa wake saka ukatotora kuti uyu ndii ndiuyu ndiuyu aiwa ndiblame tatopera tese tatosungwa tese kuzingesatuta yake hapana munhu ari kusvika asi kuita tikusidawo nemari but ndakanzwa kuti vafana vemutoriro hanzi ndo vari kubata vanhu vafana vemutoriro ndovakutema vanhu nezvidhina musoro Ana handizvibhilivhe ini zvekuti hanzi vafana vemutoriro munhu wese chero munhu ari sobha ari kungoita kukana zvinozongoti vafana vane musikanzwa zvavo saka sometimes vangorasirira kunyaya yekusimba ai munhu anongorohwa chero vanhu vakuti munhu chacho atorumba make anoenda kubasa so mwana ari kuchema nye mumwe mwedzi wakupera akasvika nemunhu paine foni musikana achitoita kunge anedzuka nomuita sei ndaitoziva kuti madhodha mari erendi munhu wese angorova asi vafani vanozongoziva kuti misteri dzavo dzavanenge vakuita dzedzeradix manje sa zvinobhohwa vanhu ende tisi vafana vanotsvaka mari edombo manje zvinodhura kanndina mari asi muna 5 5 10 ndamari unozi jadha anorwa re 20 re 20 mutengo asati aenda kukoti handirove zvangu ndorwa ndiro mushonga asi jadha saka vanhu nenyaya vanozoita vachiita mafambiro anenge akuita masikiri avo zvinongopohwa vanhu wamuza mupano wemunambasha akachekwa chekwa iya mupano wemunambasha ndakakura nacho mupasha manje muna rakajani mfana akabva ngoma kwa ire dzikazingani ndeparakanakira hapana usabata vanongoenda yanga akauraiwa aenda kuingirini kuwadzana ndipakatanga kuita kuita maskirimu yacho yanga boys angu yanga afa boys paipa yanga akaenda kune matsotsi akateera kunzwa achiva pagula aenda ikoko aenda ikoko yanga vanhu vakarowa foni mubhawa kwadzana yanga nekuteera ziskiri dzemazhita ari vari kuteera vanhu vanechi vane mari navaboys ake aenda ikoko yanga maboys matsotsi adisguise adisguise yanga abata yanga anokuwa nelighter momwe yanga akapiswa masimbi nowadokuia kukwadzana pakangotanga ngofamba munhu wani chete ngorobvete vanhu vanongoita nyaya saka vamwe vachona vangokwarirawo zvinhu zvavasingaiti because vafana tombo vari pakasiyana vamwe vacho hautozivi kuti anorowa akatorowa simatane masina pange borinjo asi mbavha borinjo asi mbavha borinjo ah borinjo ndakabvunza akaigeza aita handicharowa stone Bolinja ini ndakatoti Bolinja ndakatomudza kuti eh waregedza. Andimubvunza ndiye pati pawedzera here. Uya akatombe patime pangu maplango akatora graft. Tikanosangana naye akanoti ndoda maframe emaspeaker.